Dayanga uya murumo wako wewe. Funga wewe. Sema taurira uti. Dayanga uya murumo wako papa. Sema taurira uti plus TV ngiso chakanga chiri pana. Nikuti uyu chirombe akapiwa munguva yekunzenda unotora mudzimai wako kwatezva. Kusaenda ikoko chete kuratidza dare kuti haasi kuda mukadzi. Nekuti akapiwa mukana wokunzi uenda unotora mudzimai wako but iye haana kuratidza kuti ari kuda mukadzi. So kureva kuti 2 weeks asina kuuyawo kutaurira dare kuti haasi kuda mukadzi. Izvozvo zviri pachena izvo. Akanyepera dare kuti iye ari kuda mukadzi iye asingadi. Saka dai anga aripo tingadai tazvipedza. Zvino iye stiro haapo. Hameno changamire kuti vanoona sei. Yeah. Vari kuzi wendi akati makati azinotukuda akati tukuda saka naso zvakwari ndiya zvanopedza nyaya yake anashaka miri ndinotopedza nyaya yako ndiye paka kubhaibhasara kuti iye anokuda mukadzi ndinomuda nhasi iwo wazviona wega kuti murume wangu nandide saka kurava kuti decision yanewe kuti iwe zvawakuzviona iwe wakuchiti kudii kuti usununguke pakurama kwako. Ndachiti musi wandakapindura kuti ndiri kumuda ndandazviona kuti aida kudhinga nyaya $50 yekupuru. Sezvo ini ndandauya kuti ndisina kuti mari yacho nyaya yekupuru. Saka ndikuzogarawo ndichida kuona kuti sezvo ataura kuti ari kundida nekudzoka nhasi ndada kuti zveshuwa ari kundida ere ndikuona kuti hapatorina zveshuwa kuti ari kundida. Saka kuti nhasi Shangamire andiona kuti vanogona kuipedza nezvikonzero zvokuti iye haana kuuya vokupa here chimwe chance chekuti muzoya next court iwe unenge wauya wakagadzirirawo kana asina kuuya iwe woya kuratidza Shangamire kuti aiwa ini ndachiona kuti ndaperera plus lokadhiri yatova fresh case watova nenyaya yekurwadziwa nezvavaitirwa nemurume wako akutoda kuti auye mubani woza agone kusungwa nenyaya iyi
iya mama edzalisana ye kakanaka kuti matora namaenda kufa munorwa futi kumba ikoko hamuchadzoki kuno kobvunza kuti toita sei tarowana makutoya koudza dare kuti mafungei nekuagirivha ndokurwadzisana kwamaita ini chandiri kuona iwe wakutofanira kuva uchitorikunda nyaya yekuti iwewe uya undiudzi iwewe kuti wakandinyepera mudare ramambo uchinditi iwe unondida saka iwewe neni kuti tinyatsobatana hapana saka uya undiudzi chokwadi chokuti iwewe uri kundida here kana kuti hausi abereki vacho uri kuzvinzwa zvati kutaura ngaizvenyama kuona kwandaita kubva kare takazviona kuti mukomana uyu havimbiki anoshora dare sokushora kwakuita mwana wangu hamudi saka chiri kunetsa ipapa pavakati pedu katinaye inyaya ye$50 ndoyamurwadza kuti abuditse kubva tichitanga kana makazvitarisa mamwe makesi tisi kutobumubhadharira chimubhadhara kuti azobharidzisa saka hapana saka makada kutora chimwe nguva kuti kusvika auya auya nokupera rimwe guru ndakutokumbira kunongechangamira kuti nyaya yakadai kana yakasvika pakadai nyange yangu kana yakupinda handina mukana kana simba rokuti tichareva pfuma ndakutera kubva kwamuri nokuti aratidza hadi mwana wangu saka nyaya iyi ndoidzosera kudai kuti munoti kudii kana mutongo wenyu kuti kana munhu asingadi mwana umwe munhu akamukanganisa ndoisa kudai zvabuda ndozvandobaba nofunga dare manzwa muchichisa pachitaura panhau yenyu inhau yekuti dokumende renyu rakavharwa kudhara chiti uye ari kutora murume ari kutora mukadzi wake saka dare pari zvino zvakakupai chiedza chekuti mimi nyaya yenyu yakatoita fresh case yokutoripota futi kuti asunge auye kuno kudare vagone kuramba navanhu zviri pamutemo ndo nyaya payava pari zvino darika hapana charinogona kukwanisa kubatsirai panguva inoyi nokuti nguva yakapiwa nedare nechichemo chaita kuti murume haana ziva kutitora saka dare pari zvino rakutotaridza kuti uyu achamhangara futi kusunga murume wake gona kuya muno mudare kupedzerana zviri pamutemo ndo dai musi woyo akatora kuti inini murume ndandichada kasi kungoti akasika achiti ndikati murume handichada inini chanzi ita zvakati izvo hazvirambidzwe pamutemo kana igoni kuziva magariro yako yaunongochita ndo paifanira kuva akapedza nyaya yake kana ichinge adai somanje zvaakunetsa kuti nyaya iyo nhasi unodare zvitambire riti ngaipere izvozvo zvisanhasi hadara rigoni kuipedza nokuti tinenge tatombunyikidza munhu nyaya iyo yakapera kudhara yakatokurozwa dhara judgment yacho saka hapana badare zvaunokwanisa kuita pazuva ranhasi saka kuti and the next court imimi moya muripota kuti ushiya tichipedzerana kudara pamambo handitika iye ushedza oya kuno iwe usvika kuramba kuti inini pai wakandinyepera uchinyepera dare kuti inini ubuda nezvangu kubva ipo pai pauna kuuya zviva kuti ininiwo nezvako ini hachada sei handichada kubvo iyi kubva paso kana iye achizopiwawo mhosva namambo yokunzi iwo wakandinyepera uchiti zvakatika anenge atasana nomuzvani nazvake mhosva andori naye kudhara bcause mhosva yake already iye andova ne$50 inenge takaita saka kunoneswa andova ne$50 iri panapa yokunyepera mambo ndopatikapedzisira saka lokadeya musa aiti chirombo uya kudare wakandipedzera nguva ndizvo kana chirombo anoti mukadzi wake ari kumuda
nemukadzi anoti murume wangu ndinongo nokudaro dare rinoti junga aende nemukadzi wake uye chirombo anobvisa $50 yekunyepera pamaprevious handiti ndo judgment iri panapa kana kuti ndo record iri panapa yatakapedzisira kureva kuti vange vatobuda vatowirirana kuti zvataurwa nachangamira kuti judgment closed whether yange sina closed apo taingodzoka pakutanga pakunzi Rugadhiya aikati uya undipedze chirombo uri kundipedza ukandipedzera nguva yaingotangira kusumudzirwa papo kuti ona kaiwa wakapedzera mwana wayo nguva uchigara naye kuti 2 years nozvamupedzera nguva futi uri mudare ripi rineri taidzoka pazvomusi wa 21 January. Saka kureva kuti mwasa ana aizakika nyaya yekupinda munzeve iri kuomera kwese, makwati ari kuomera kwese, nyika iri kuomera munhu wese kubvira tichitanga tese tobudisa mari yakawanda chiri kuda kuenzaniswa kana zvadai yaomera pamutanda izvi chokwadi zvaratidza pachena iye anongoramba chinzvenga nounzvengunzvengu saizvizvi donzwi kutetera kuna chakabira kuti mwana akadai anonyangadza munyika munomuti kudii muramba chitedzere chido zvake kuti pasina kuuya mangwana pasina kuuya sezvakungotiita maona pakati mambo vanomupa murambo wake anopa kutanga anza murambo wakapiwa ipopa atodhifota chii saka mambo vachamubata nekudhifota zii nokuti havana kubva vafonera kuti chanditaza kuti ndiuye nezvakati anoona saka kura kuti izvozvo zvitarisirei uchaona mambo zvavachaita pakupedzisira pakupera kuchata nyaya yani iyo imi kana muri makosi yenyu yamaita muchifamba iye saizvozvi haana kuuya achivhingiraka imunokesa basa kana paakupuwa judgment yovhingirika anotokorohwa neneki makosi yamakapedza imi muchiita se mati makapedza muchifamba panzwiraka pari kunzwiwa mamwe mashoko anenge achipira mukanwa ndichangamira kuteera seizvozvo imimi muri kuchema handiti regaiti sekuna changamire ndo ari kuchemerwa kuti mwana ari kuchema kuti zvaomera pamutanda mari hapana sisina asi mwana ari kushungurudzika zvino senyaya yange kudare hamene kuti changamira unenza sei vapema changamira anzi mwana ari kuchemera ivo kuti ndodi ndibatsire ivo nokuti makwati yacho ndo yandiramba ndichingobvisa iye asingabvise ndingobvisa chingibvisa saka ndiri kuchemawo changamira kuti munganditosase mwana wenyu ndikuzinzwa kuti nyaya iitwe manje pasina kuvinga nokuti kurambanisa vanhu vokuda mari muchato costa $50 wokurambanisa popai tikata tozviona kuti mwana yakaita zvanaka ozakauti akaona kuti hanu handingakuziva bereki igaindigotraya ndiri kutrairo yaakaita but isi tikata tozviona kuti munhu itsotsi tinenge tichotonga nyaya tichitokuona kuti watitongana naye itsotsi umberi anotitsotsa chiti saka hataikuudzai kuti munhu itsotsi mazviona mega saka motodzokera mudare $50 yacho gukuru iye aripo motomusunga oza pajudgment yanga yatiye vari kudzokerana izvo tikataziva kaisi saka tinomubatsirai sei manje anachangamire munoenda motsvaga tsvaga mbuya munopa munenge minapo asi mari yegupuro haina kuchema pane pamungagona kuchemawo pamwe pamari yodare asi pagupuro rinongoya nokupura ndakakupura rinongoya yakaita sei takakwana pamwe pacho kana akadaro vanenge vanondowirirana nomupurisa anogona kuvasungira munhu wavo kana sekuchema kwavaita kana ari mambo ati aiwa nyangwe gupuro ndoida akakwana kana vachitsvaga mari yemupurisa voenda kusunga munhu wavo voya
ndare kana kuuya kana kusauya mambo ndo vanenge vakuziva zvikuita sei kuita pamusoro pazvazvo toti nyaya yedu inenge yajeka iye asunga achiziva kuti ndakaita sei ndasungiwa kuti inini ndakatsotsa mukadzi nchiti ndikumuda ndisingamuite sei ndisingamuda kana akazoda kuenda kumberi duplicate yake inenge iripo ichitaura izvozvo kutaura kuti zvinhu zvenyu inenge zviri clean.